ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu mushaona harangero kazwa ichera muri seishumba. Aiwa ndekuno kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Muri Zimbabwe ngiyalibingelela namhlanje phela sesihlangene futhi namuhla sokungelinye ilanga. Upenya umire kufamba naye zvimwe zvese zviri kufamba like time asi zvimwe zvinhu hazvisi kufamba. Nanditi maybe unogona kundudza kuti tisiri kufamba. Chisiri kufamba kachera. Ndakafunga kuti secret yangu nemi nekuti pai pamunondituka kumba pai zvinhu zvisingafambi. Pamunobika sadza mbodza zvinhu zvisingafambi, saka zvimwe zvese aiwa zvimwe zvese zviri bo. Muri Zimbabwe sekukwasai kwataita kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tiri mune chimwe chirongwa chatakuunzirai kazuva ranhasi ndichekupa kutenda kumunhu waMwari profeti vakabatsira mwanakomana. Ndofunga muri kurangarira mwanakomana uya anga akagara ipo pano patakagara achititaura zviri kuitika kumba kwake, kuti ari kuteerwa nemazizi, ari kushandiswa nenyoka, zvakawanda zvaakataura. Ndinovimba munotondera zvakataurwa, asi dambudziko iroro it's now water under bridge. Nachera ari kutaura chirungu. Mukutaura chirungu matondinetsa kuti machiwana kupi chirungu ichi. Muri Zimbabwe namhlanje sibuye ngakho sibuye sifuna ukubonga kakhulu uprofeti owancedisa umfana wehlezi lapha. Ngiyathemba abaningi lamazi lambona, abangazake bembonela kwanisa phela ukuthi liyemdinga kuma videos ethu ku YouTube. Umfana lo wayesehlupheke kakhulu. Mina ngesikhathi ngiqala ukuyizwa indaba yangikhona ngambona ingani nje yinto engakayenzakali, but ngesikhathi ehlala khona apha esitshela ukuthi hayi into eyenzakalayo, ngabona ukuthi into zonke lezi mbano ongakwanisa ukuthi eziqede. Umuntu olandelwa inyoka, umuntu olala labantu abanye abaziyo, umuntu olandelwa ngomalulwane, into eziningi ezinjalo. Kodwa hayi uprofeti omunye wathi ngibonile udaba lweni ku YouTube, ngicela niphela ukuthi ngike ngimncedise umfana lo. Njengazonke izikhathi thina Drewmas media sifuna ukuthi sincedise abantu, hayi sambiza uprofeti. Ngiyethemba labona phela usoko lo noni behamba laye besiya ukuthi hayi prophet lingakwanisa na, wathi hayi nikani kuphela ngegama lika Jesu uyasindiswa. Asithi notenda chose takavaona soko namainini vachipinda madhaga vachifamba na prophet. Ni ndakatora mota ndikati imi mainini yendai mega ndini chihera pa. Yenge yakanyura. Vakanyorerwa nemota vachienda vakazopedzisira vakuita zvetsoka vatoona kuti rwendo rwacho rwatooma. Asi chandingade kukutaurai ndechekuti profeti ava inini ndaivaziva hangu kubva kare, asi mazuva ano angangoti zizi ndikati ako kumboshedza munhu waMwari uya nekuti katidi kuramba tingoti profeti 1
basa iro as if hakuna mamwe maprofets. Vamwe vacho vanotaura kuti zvema-TV hatidi hedu, vamwe vanotaura kuti aiwa huyai. Saka vanenge vabvuma vaya tinongoti aiwa basa iro batsirai vanhu vaMwari. Saka naizvozvo tinopa kutenda profeti ava inini hangu ndovaziva kare vachiita rimwe shura mumwe munana mumwe ambuya vanga vasingamere vhudzi vakadamatirwa vhudzi rikatanga kumera vakatanga kunonzwira sei kutotanga kugadzirwa musoro. Zvimwe zvinhu zvakangondishamisa kuti saka vhudzi iri kusamira kwaro kungokuri kuroyiwa here? Kukana ari Mwari anenge apa decision iyo vazozvifambisa sei nekungonamatira munhu chete. Saka aiwa tinopa kutenda kwamuri munhu waMwari, basa makarova. Tigopa kutenda zvakare kuna Noni naTando vakaita nyaya iyoyi. Tangotika isusu tipindirewo seve kuimba huru kupa kutenda kuti basa makaita basa, asi regedzai chirongo acha nhasi tichidzosere kuvasikana vaviri ava vapedzise basa ravo. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Zimbabwe ndipanoita kutogongwa ndinokumana nachinetsana nekuteerwa nezvinhu zvakawanda nemazizi nekuona zvimwe zvandaiona hazvaiko zvinhu zvachaone zvozvezve. At least unotendawo Mwari nekugamuchira kwanakaita Jesu Kristu pane echange zvekuti zvibaidza kuti zviri kuchinja. Dai Mwari vangoramba vachinditirawo nyasha mhuri yeZimbabwe, dai maramba muchingonamatirawo zvaitawo zvakanaka. Ndisingaziviwo zvakazotangidzisawo but hazvaiko zvinhu pane change yandiri kuonawo. Mwari ngavakudzwe. Aiwa tinotenda. Ndingada kuziva kuti zvatanga kuchinja after how many days? Zvatanga kuchinja after 6 days. Ndiko zvitanga kuchinja. Okay, saka since maiteerwa nezvinhu zvakawanda ndinoziva kuti kwanga kune mazizi, kwanga kune chichi, hapana kana wani chiri kusarira. Zvaiko zvinhu zviri nani hazvo. Chateerwa nemazizi. Pakurara even kuhope makuzvona sezvasi. Ndambomborotaura hope zviri naniwo. Singaziziva hangu zvazvitangidzisa nechida kutsvanga vachitoita sechibetsero zvavo. But zvaiko zvinhu zvaiva zvanani. Aiwa tinotenda. Ndingada kuti kumhuri yeZimbabwe ndinoziva kuti varipo vanhu vakawanda vanogona kuti kuacta madrama nekuti zvinenge zvisati zvasvika kwavari. Imi nenguva yazvikakushungurudzai kusvika panhasi, mungada kuti chii kumhuri yeZimbabwe uye kune vasingatende? Tinoziva kuti izvezvi mucomment section izvezvi mazara vamwe vari kuti ndezvekunyeba hakuna zvinhu zvakadaro. Imi manzvadzi ndimi maiona situation, ndimi zvaitika kwamuri, munoti kudii nazvo? Mhuri yeZimbabwe zvinoda wambosangana nedambudziko rakadaro unozoziva kuti zvishokwadi munyika mune zvinonetsa, ende zvishokwadi zvinonetsa zvirimo. Ndinosanganawo nevamwe vainditi waikanganisa maybe kumwa doro waita kana kuti madrugs, but aiwa zvisiri izvo. Mhuri yeZimbabwe munetsekana mukati meupenyu, but mundotenda kuMwari, ndiye anodzikinura, ndiye muridzi wedenga nenyika nekusara kwayo, anoona zvese. Kana munhu une chipo unotovhiringidzwa mhuri yeZimbabwe. Saka zvinotoda kuti Mwari apindire nekunamata mweya nemuzvokwadi zvechokwadi, unoonawo zvinhu zvakadaro. Kana uchinge wagamuchira Jesu Kristu nemwoyo wako wakatendeka, mhuri yeZimbabwe ndingoda kungoti kana zvazongoitawo muchaonawo basa raMwari richiitwa mweya nemuzvokwadi. Atenda zvangu. Aiwa tinotenda sezvamuri kunzwa hanzvadzi yangu iri kutaura kuti izvi zvinoda wambozvionera. Pane vanhu vanogona kuti uyu ari kurova nembanje, uyu madrugs idoro, asi mukatarisa munyika yedu vanhu vangani vanomwa doro, vanhu vangani vanoita zvemadrugs. Dai tisiri kuona here munhu wese achingomhanya kadai, mumwe achidaiso mumwe achidaiso, handiti mukona. Saka iri dambudziko rinenge rawira munhu, dambudziko rakasiyana, nekuti vanhu munenge muchifanira kunzwisisa. Sezvakangoitika like kumatepa-tepa, vanhu vakatanga vachiti hanzi mwana ari kupisa, pane vanhu vari kupisa moto, asi vanhu vanenge varipo ndo vanenge vachinzwisisa situation, uyezve iwo paunozoenda panzvimbo iyoyo ndo paunozonzwisisa kuti zvakamira zvakadai so. And also ava vekurohwa nemapamu, ndifunga mhuri yeZimbabwe munoziva kuti dambudziko rakanetsa rikaenda kuredhiyo zvikaita sei zvikaramba, asi kusvika vanhu vacho vazobatsirika vazosununguka, vamwe ndo panotanga kubhilivha kuti chokwadi, asi kusvika vazowanawo namba dzeDrewmas Media vauya panapa izvezvi vakabatsirwa. Tinopa kutenda kuna Mwari, tichitenda zvekare
munhu waMwari anova ndiye anga achifamba nehanzvadzi yangu kuti vabatsirane paminamato, nekuti hanzi hakuna simba rinodarika raMwari. Kunyange zvipi zvingaita sei, Mwari vagara vane simba riri pamusoro pemasimba ose. Aiwa, tauchira. Basa rakashandwa munhu waMwari, basa rakashandwa vasikana makaita nhau iyoyi. Tinopa kutenda zvikuru, tinotaura zvakare tichishedza kune vamwe vanhu vaMwari vanokwanisa kunge vachiita basa irori. Tinozviziva makawanda maprofets vanoda kubatsira ruzhinji rweZimbabwe. Chikuru kakuti munge muchizivikanwa. Saka mukabata Drewmas Media, aiwa tinokukandai to the world, munge muchizivikanwa. Asi tinongoda basa sebasa. Mhuri yeZimbabwe sithanda ukubonga kakhulu ukuthi ngiyathemba nimzwile umfana ezikhulumela ukuthi hayi konke lokhana engangilitshela khona akusekho. Yonke into nje siphelile, sengiphila nje njengomuntu njengowonke umuntu, njengowonke umfana nje, not ukuthi ngiphile ngisesaba ukuthi kulento ezindilandelayo. So mhuri yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi kulabanye abantu ababegula kodwa beswela ukuthi ngiyangaphi, ngiyancedwa mbani, maybe uhlupho lwami solulukhulu kakhulu kumbe soluleminyaka. Kodwa bakhona abantu abancedisayo abanjengoprofeti bathi buya ngikuncedise. So kusiba lalabo amaprofeti ukuthi babefuna ukuncedisa. Abanye babesithi hayi mina ngifuna abantu boncedisa. Mhuri yeZimbabwe eDrewmas Media sifuna ukudlala lempilo zabantu. Impilo zabantu seziqhakathekisa. So ngabuye usithi hayi mina ngiyakwanisa ukuncedisa. Sifuna umuntu oncedisayo kweqiniso ngoba kusasa abantu bazakhala ngeDrewmas. Bethi Drewmas amaprofeti ngalaba. Amen. Asika mashoko emukomana yandibata. Uyezve ndinoda kuti ndiadzokorore kuti hanzi izvoka ukatenda Mwari mumweya nemuzvokwadi, kuzvipira kuti ndave wenyu Mwari, nditungamirirei. Ukaita zvinhu zvine madhauts ekuti iwe unoda kuenda kunonamatirwa nemufundisi kuti upore, iwe pachako hauna nguva yekumbotaura naMwari wako, hauna nguva yekumbobatawo bhaibheri uchiriverenga. Inini kakawanda ndakurara chera china mucharara here ndichingoverenga bhaibheri. Mhuri yeZimbabwe handina mashoko ipapo. Saka inini ndozvinotoshamisa. Munhu nemunhu, iwo ukaziwa waMwari iwo kundigejera denga handipinde ini, unoziva ndo problem nanachera, ndimi unoda kuzvita vatongi. Saka inini ndeita majokes. Okay, ndakuzwai mumadzibaba. But last time tiri uko kumaperi ndichitaura inini nesamadzimai Chira ndichiti kubhaibheri mukati hayi inini handisi webhaibheri ndowekubhawa macheso akati saka ndakushamisika mhuri yeZimbabwe kuti chiri kuiti zvinoita nezvinenge zvakandigara nguva iyoyo. manga magara ndichibhawa ndo chinga chakandibata nguva yese ndaitaura zvokubhawa, asi hazvinoti vanhu vanoenda kubhawa havanamate Mwari. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga.